Hey, hi guys. Kuchenga zoga wa phone ma Johani anogwatisa kukolita ku network yekudenga. Kudenga futi ndiyapi wa omda. Aya gaya anoti hello mwari. Sita ipi kushandiswa na jam master. Hello mwari kana kuti hell o mwari. Hello mwari ezindepi ndepi. Yeah. Plus anogona here kuti ndione kuna baba Jillian ndikavafonera. Nai. Ha, akuita mari zvavo mukwash. Ungatipedzera uyu. Ndosaka akajamba pachirongwa chebvudzi. Ehe, anoona. Just depends kuti vamuri kuti baba Jillian ndiwo here baba Jillian chayo chayo. Ha, mukwash, munoreveje. Hey, ichakurovesa iyo mudhara tamba zvakanaka nema customer ukuzama kuti kudi nezve mwana wa mai Jillian. But kana ichishanda pama DNA zvayo ndipe 1. Pane wangu wanu wanduruda umbu wana uti chichiru itika.